Eh, magombe. Maswera. Naswera, maswera moshi. Naswera. Muri kufungenyi kana kurokara makabata shaya kudaro. Hey, bambo tito zvaungoona kudai. Kana zvandiri kuonda hangu kuyandiruya. Kutaura kuri kundiita vanhu. Hey. Ah, ndiri kutaura bambo tito. Sandi zvorubva kubatira shaya. Ah, noti zvandava nhasi zvacho. Kana mufaro handina ba. Pamoti hey, kahure. Onei mafambire kanoita pakadzepurwa magogo yapo kwazi nemachipado dzepura andinangoita ndosvika pavo mutito vachipo saka ndionyaya iri kubva yakutemesa musore zvikotsekesa here bambotito ndoda kuti ndikuonese urova haikona kupedza time vakuru vakati time is money vava nguva imari iwewe saka urikutaura kuti izvozvizvi uri kutotadza kusenza ngenyaya yekubvira kubata shaya sokuti vanhu zvavari kukutaura ungoona simba here bambotito hauiti simba asi ungobvenyi ungobvenyi wanaiti wakakutaura ungobva shishi ungobva mira uone da kuti ndikuonese panapa handiti uri kuona mari ishi imarinyi dora dora iri uriona iri dora iri ndikariti isandadaisoba ndova ndati arudake dhora ndiani handiti arudake dhora ndiani uko aruda dhora ndiani muri muchechi mangobva munhesi ari kuti ndine nuda wangaesaasimudzamaoko ari urida ndibva ndikaridaiso ndibva ndarizangaa uo aruda dhora riri ndiwaniri mambotito pano kuzoritambira here kana dai ndiri nhangu handitambiri beine ndambotsengwa tsengwa haushadiba ngekuti ratsengwa tsengwa ratsengwa parazaramata wazipo orit kuti ndikana ndaritora ndibva ndaridzi ona ingotambiwa ndiwa ndiwa ndapedza ndibva ndati ndivanuruda dhora iri ndivanururida iri hapana kusimudza maoko hapana chatongoridaa ndambotsengwa tsengwa raiswa mburukwa kwakuti munhu ngoti ndipe kana ina ndiriba kuti ndikava ndaritora ora ndikava ndaritora ndibva ndarisa ndadaisoko ari urida ndiani hapanaba ariurida ndiani ndiva ndachiritora vandaridaisoko ndiva ndarisa pasi pepasi pevakwata pasi apa ndiva ndaritsika vandaridaisoko ndiva ndaritora ndivanoruda dhora baba wachipo ndati hapana ungozoridaba hapana ungozoridaba dhora iri zvese zvauriita izvi zvese izvi munhu uda kutarisa uchiti pana angozorida orit machipo ndoda kuti utore dhora riri umhanye pataxhop apo wotenge ungotenga chingokwana dhora zvese zvese chingokwana dhora nedhora racho riri izvo usinaba iwe ungotenga izvo usinaba nedhora iri uienda naro enda udzoke manye manje dhora riya ratenda you see mashipo you see madona vanotishamisa ratenga asi waona pfumvu ironda ndiri kuribatisa kuri kanyakanya kwese kuya kwakuita ndikada kuburisa mukanwa ndiitora ndiisa mubhurukwa ndidididi ndidzoguma ndatikunga ndati kuritsikana wakwata asi wazvionaka kuti value yaro rakuritsa sipo akapani chombotaura kutotora sipo ndekuti unditambidza wazviona ndizvo ndikutaura kuti kutaurwa kwakafanana nezvese zvondaa ndiri kuita dhora rere value yako haidzikiswi ndizvo izvezvo vamashipo you remain adollar you remain magic okay ndikutoshama ngevamungeve nao nhokobura uzvisungirira veonauri kunditi onauri aizvo ndizvo zviriyozvo kusangaiswa sangaiswa basi asi iweiwe hauchinji ba zvakafanana nemunhu anokurova kuti kwai gumbuka kuti kwai urimbwa urimbwa ukanditora foto wanditi urimbwa ibva wanditora foto vangobuda imbwa uvachipamba wataura wabrongodzidzisa iwo wabrongodzidzisa vanhu isasipo mumba